Ini ndiri mukadzi achangobva mukuroorwa. Ndine mwana mucheche. Nyaya yangu yakamira yakadai. Pandakabatsirwa mwana wangu ndakatsvaga maid wekuti azosara nemwana. Ndapedza maternity leave sezvo ndichienda kubasa. Ndakabva ndamuwana musikana. Musikana uyu paakauya munhu wandakanzwira tsitsi nebackground yake, achiti akasiyiwa nemurume, vana havachatoendi kuchikoro. Paakauya achingori ne2 weeks ndakamupa mari yekuti abhadharire vana vake school fees. Handina kuziva ndapinza muroyi mumba. Takagara, mwana akazotanga kurwara. Ndikaenda naye kwadokta. Ini ndakatombofunga kuti maybe mwana wangu abatwa neCovid. Mwana akaitwa matesti ese ndokubatwa ari HIV positive veduwe. Ndakarwadziwa ini nababa vake tiri negative. Pakava nekunetsa mumba, ndikamborambwa kuti mwana achiwanepi chirwere. Chinondirwadza ndakashungurudzwa ndichirohwa nemurume, but musikana uye aripo achiona zvese, but iye achiziva kuti ndiye akapa mwana wangu chirwere. Ndakazoenda kucounseling ndopa vakanditi dai mamboya nemunhu aisara nemwana. Takaenda asingazivi kuti tiri kuendepi. Akabva atestwa ndokuonekwa ari positive. Ndokumusungisa kwatakaita. Akambotanga achiramba kusvika azobvuma kuti ndiye. Ndiri kurwadziwa veduwei kuti dai ndakakoshesa life yemwana wangu, asi ndakada basa kukunda mwana. Nhasi ndarwarisa mwana wangu. Ndiri kutofunga kuzviuraya zvese nemwana wacho. Ko akatadzei yake mwana wangu uyu mudiki veduwei. Ndiri kurwadziwa kuti haasi kuda kutaura matapuriro akaita chirwere kumwana wangu. Ndoitawo sei nhai guys nenyaya yakadai so? Ndibatsireiwo kuti ndoitawo sei shuwa.